Ita bhinya chete. Ko ukaona munhu achiuraya ukasataura ba uri chii? Saka manje chinonzi chii? Chinonzi ngozi. Haina basa kuti yaparwa sei ba kana yatouya mumusha yadini bambo? Imimi magara pamatare angu asi mukomana wanga wotaura kuti hamuna kubvisa mitete yematare ba imimi. Arundiudza panapa. Hamuna mitete yenyu yamabvisa. Akutaura kuti hanzi wakagarawo padare awo atori nani awo. Zvino kana matadzotowira nesikitari munadzabvirana abva aramba akamukomana kuti hawana kutaura dare vanhu hawana mutete dare apa mukuremedza vana vadiki ava. Ah. Mazinza. Ndara. Uyu ndiani wako? Munun'una. Muri mukoma nemunun'una. Ah. Hamuna kure kwamunoenda ba mumusha menyu. Mudhara. Asi makakomberedzwa nejira tsvuku. Asi pajira tsvuku pane jongwe riri kutaura richikukuridza. asi riri kuimba kuti ndichauya nenharo mukomana achauya nenharo mukomana achauya nenharo mukomana oiwona hondo baba asi mune bvuri remunhu ari kusvimha misodzi so achingochema achiyerera achichema achiyerera achichema achiyerera achichema achiyerera ndonobvunza mhaka kumatenga nekumatare zvikanzi tarira uone ngozi yanetsa mukati memusha asi mukomana wangu manje ari kuramba kuvhura dare renyu angondiudza kuti waudze kuti apo chinoputika apa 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 zvino izvo musina muteto wematare manje ndinongovhura vachaputika vandasiya zvakadaro muchienda makarongedza christmas box muchienda kumba handizvo izvi Changamire tiri vana venyu ndiri Samwasi tatambudzika eh, ngenhau iyoyo ngekuti ndaona maenda kuna mutumwa mukanochema kumatare mukaimba postori zvashaya basa mukadzikisira mukaenda kwa ah, ona kani ah, ah. Ah, zvakaoma mhm. icho kiti ngondo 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 zviri kunetsa eh, saka muri kuona mhuri iyi itori shoma vamwe vapera kusara kumba nekushaya mari yauya hayo mhuri asi hamuna kubatanabo mhuri yenyu iri kuita mpanda muchiitirana nharo dzenyaya dzinozirikana ufunge hako zvimwe zvinhu hazvidi nharo baso zvimwe zvinhu hazvidi chii kungonzwisana kwakaipi umwe ari kuramba kuramba kunobatsira pane kuramba kwemunhu ane bhinya munoziva bhinya harito ukaona munhu aita bhinya mumusha mwoyo wake wakaoma haana mwoyo wemunhu ba kusvikira kusvikira jesu achiuya kana mukatanga kutema nzwara muchikwira muchitema mbichana mbichana andoda handizvizivi ndo mwoyo webhinya ndo mwoyo uri kutaurwa netsvimbo yangu panapa kuti urimo mukati mehama dzenyu saka tiri kuda kuti titaurirwe fanike rasta pangonga pane zviro wapwere vari kuzosara rasta wainetseka chinonzi musha handinharoba ndizvozvo musango chaimo pamwe paunozogwa paya paya unenge uchida kugwa here asi unozotobvumira kuti rega ndidonhe kuti urege kubonyeka handizvoba zvino nyaya yakaitwa nharo fanika yandiri kuona mudzinza menyu iyi kuti tarandanda kuita fanika vanhu varutsiga pungwe ngeyekuti vatsvaka kukwadzana kuuraya apa makuwa awanda sei ikumba kwenyu akawanda munda munda pagore 3 4 3 4 3 4 saka ungonga ari kutanha izvozvi izvi mafamba kutori nerimwe guwa nyoro kutori asi munhu ane chakaipa abvumiba wanziwa eh. Wamwe wacho wanga utopopota utori panapa kuti mukasatondibata baka bhechu fanike mukasatondibata baka bhechu fanike mukasatondibata baka. Eh, wamwe wanga vanotiza saka tiramba takachengetana kuti Nanangisa uyo wakuenda nge. Muda kutizi. Muri kupopotera. Hapana kupopota. Muri kugumbukei? Mukomana wangu ari kutaura kuti makagumbuka muri kutizana muda kutizei? Hapana kutiza. Ini handidi kunyeperwa. Kunyeperwa ndokwandisingadi. Kana une chigumbu neumwe wako buda pachena kuti taiwa chiremba ini nechigumbu pakati. Handizvoba? Eh. Inguva yanda kutopedza kutaura nemahara. Hamuna nemari yacho yematare. Asi matambudziko munawo hobho anozara ndege. Tinawo changamire kukumbira kwedu. Tinoda kuti anomatibatsirawo. Tine ng'ombe. Tingotengesa tiituma munhu ungounza mari kana kuti mati iwire pamambo panapa. Ehe. Muri kuwirirana. Uyu une ng'ombe ndine ng'ombe. Toda kuti wapwere wavo wasare tafa isisu waisara waigara zvakanaka. Saka ngatafa isisu wapwere wavo wanyasara waikana maningi endi pako wapakufiwa kana kuenda kumba nhasi pakarega kugadziriswa ndiri kuona pane ropa rakatsvuka nekuti uyu mwana wakutobatwa kunge nhamo yacho achikutoita nekuenda kuchikoro kuenda yahugo uyo wanga ari apa uyo ari kugwawo kwenyu ari kugwawo eh. Ndakakuudzai kuti honde vhari hondo yamakatanga nyika ino hamufi makaigona nekuti midzimu yekwamambo Mutasa haichadi chitsvuku. Hamuna kunzwisisa, makafunga kuti ndiri kutsvaga kuti wane chakaipa budei pachena. Zvitori nani sawira nekuti wari kuita nharo ka mabhegi akutaura kaumu haasati atinetsa kuti yangire muchaita kufamba nawo mumabhazi so kusvikira mabhinya abuda pai mukaona mhepo yako yakogwisa mwana mudiki ingirozi asi ukaona yakugwisa mwana akadai so nyaya iyo ine nharo haivharikiba mungapedzerwa nguva muchimbobhabhadzira muchinzi tavhara hey, tazovhara tazodai asi haiiti sei haiperiba Ichi chinyi uyo adonha gidi ndiani wei mulungu yapa mutorwa ka saka vamwe vari kuramba mai kuda kumubvunza kuti mbuya imi chinyi munhu wagara apa ndiyani uri kutaura zita rake aibva ataura nemunhu wake akanga apatika makamubvunza kuti zvichingobva tanakidzwa ndizvo kuti hezvo izvo vanga vari kuramba kuti ndiri inini orit kuti ari uyu orit kuti ari wafana vava orit ndawafana vacho vari kuurayawo eh, vari kuurayawo Wauda tumasitoro netumakombi nemabhanana. Ndochibvondora one ndinochibvondora chete bvondo bvondo. Aya mabhinya atishupa aya. Zvakanaka hombarume, ndinokumbira kutaura newe masviro kwazvo, nguva yakwana. Wouya tione hombarume, shumba inoomba yosunga mutatu yatekaira pamusoro pedare. Uya nditaure newe, chiuya nditaure newe. Uya tione hombarume, uya hombarume, kurawa izi mhosva, chitekaira mukati medare. Uya tikurukure. Chiuya tikurukure. Uya. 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 Kupotera pamutorwa kutsvaga kutaura. Chiuya katione tikurukure. Uya. Uya nyaya ibude pachena. Wamwe wari kuripwa usasare kumashure. Eh, wa, wanomboramba. Uya toni. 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 Famba toni. Takaenda kumbarume. Regai zvakadaro. Varume kufa izinyore varume regai zvakadaro deura ropa kufa aiwa varume zvakadaro deura ropa izinyore varume zvakadaro tinoonana wakaurayiwa tinosangana zvakadaro tinosangana aiwaiwaiwa tinoonana magandanga tinosangana magandanga tinosangana magandanga tinosangana vakauraya tinosangana ah, elisa vaizinyore varume aiwaiwa tinoona aiwaiwa tinosangana gara musango varume gara musango varume gara musango varume aiwaiwa tinosangana avarume iyaho varume shuwa tinosangana wakandanga tinoona akauraiwa tinosangana wakandanga tinoonana varume uko chiuya toni uya tikurukure mune zvakanaka sawira ee uya utaure chiuya utaure mune zvakanaka uya utaure sawira handisi kuramba bahombarume wauya mudare aiwa sahwira ungave mwanarume kana mwanasikana hombarume ndati nguva yakwana yekuti tingati tinokurukura mune zvakanaka kana varipo kunyange wakakutadzira kunyange wakabata kana kupara vangarambe kana kubvuma ndinokumbira kutaura kwako toritekaidza mune zvakanaka tiri tekaidze kuchema hakupedzi nyaya sahwira nyaya inotaurwa zvakanaka inini pano ndiri nyamariodzo ndiri gamba rewatangwena e da kubatsira sahwira da kubatsira handina utsinyi newe asi da kuvhara paini da kutokubatsira kuti tirwe newari kuramba komani vanozojaira da kutaura newe sahwira mune zvakanaka uya tikurukure sahwira de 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 kutaura kwechikuru kuona ndaita rudo rwekuona kuti iwewe awana kana pfuma yekuti ndipinde mudare wanozoti aiwa tangana hatibatsiri vanhu mhaka yekuti anokoshesa njekete aiwa tinowanyadzisa ngatiwafambe wanozouya ndiwo nayo kana ari matsotsi matsotsi echo icho yotinhira ai kwadi kwadi hombarume kwadi kwadi uya zvakanaka ehe kana uri kuramba ndiwa unokiya zvibhakera iwe uri kuramba Uya zvakanaka sahwira. Uya, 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 uya. Bata shamwari. Pachine maduka nyaya. Hapachina maduka. Mhm. Aiwa chiuya ugare pasi sahwira taurirane zvakanaka. Uya tigare pasi. Uya tigare pasi taurirane zvakanaka. Hatichadi kukana. Rimwe jira rangu riri kuti manje. Kuvhurisa ito ndimani Pamusoro sahwira. Ukufuka ini ndiri mutorwa sahwira. Tione kubatsirana. Tikurukurirane chakanaka. Kana wakaurayiwa sahwira, nyaya inopera nekutaura. Hairambwi. Inorambwa nekuti zvinenge zvakubuda pachena. Asi zvakaoma. Aish. Zvakanaka hombarume. Ndinokumbirawo kutaura newe nhai sahwira, ndiziwane newe ndikwanise kukubatsira. Handizvoba? Semunhu mukuru unoti pau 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 pau, hatidi kupoterera poterera so. Semusoja, nyange wauya nenhombo, nyange wauya wakazora mafuta nemigaranganga, pano hazvishandi. Dau dau dau, kana wakaurayiwa ndakaurayiwa nanhingi nhingi nhingi pakati pakati pakati, ndinonzi nhingi ndinowe kwanhingi. Kupedza nyaya. Handizvoba? Ndizvo tiri kuda changa. Ini pano ndinonzi Nyamariodzo. Ndiri gamba revatangwena ndabatsira wakawanda wana sahwira. Handizvoba? Zvakanaka. Kusimba hombarume. Makasimba makasimba hombarume. Aiwa taurisa pichana tinzwe. Makasimba makasimba hombarume. Tinotenda sahwira. Ndiwani wandiri kuranga naye sahwira wangu? Ndinonzi Crispin Jekiseni. Crispin Jekiseni. Chii chakaitika Crispin Jekiseni? Hmm? Ndakauraiwa nguva yehondo. Wakauraiwa nguva yehondo? Munguva yehondo? Maiwe. Chakati chauya chikopokopo kutenderera kuzeniseni kuchungurudza mweya wegamba pamusoro ikomureni komuredi wakanganisa aiwa haana kukanganisa wamusoja wakanganisa aiwa hawana kukanganisa chakati chauya chikopokopo kutenderera kuzeniseni kuchungurudza mweya wegamba pamusoro ikomuredi Jekiseni akanganisa, aiwa haana kukanganisa. Jekiseni wakanganisa, aiwa haana kukanganisa. Chakati chauya chikopokopo kutenderera kuzeniseni kuchungurudza mweya wegamba pamusoro ikomuredi. Zvakanaka Jackson. Chii chakaitika kuti uurayiwe Jackson kuti usvike wakubuda pamutumbi uyu kana kuti wakubuda mukati merudzi urwu? Ndokwamwati. Ini ndakauraiwa nguva yehondo. Ndauraiwa nguva yehondo. Ndakanga ndiri kuenda kuchigayo. Ndakauraiwa ndiine 12 years. Ndandiri kuenda kuchigayo. Ndandisiri kuziva kuti kwandiri kuenda nako kune zvakaipa. Ndakadarika nemadhongi angu mairi, mutoro iri pamusoro pemadhongi. Ndibva ndadarika, bva ndaonekwa nemakomuredhi. Makomuredhi vandiona, vandibvunza uri kuendepi, bva ndati ndiri kuenda kuchigayo. Bva ndadarika, ndikazaiwa neumwe komuredhi akangwarira zvake, ane rasta yake. Ndikazaiwa ndiwo watengesa, vanozotitaura kuti taona vanhu vari apa, ndatigare tadaridza. Ah. Aiwa, simuka orai titaure nyaya tipedze. Nyaya inokurukurwa ichipedzwa mune zvakanaka. Nyaya inokurukurwa ichipedzwa mune zvakanaka sahwira. Hatirambi ba zvinowanikwa. Zvinowanikwa zvinorwadza. Ehe. Ndibatsire. Ndoda kuenda kumba kwangu. Asi mai wangu nababa wangu hakusisina. Mudzinza redu masara munhu uyu wani. Asi ndoda kuenda kumba kwedu. Ndinokuziya inini. Ndichibuda kudai zvakuita kunga ndiri kuvanyepera vakomana ava. Zvakuita kunga wakuti mutowa ari kuwapumha mudzinza ravo. Wavhunze kuti nhasi wauya vaine nyaya yei pamusoro pemutowa. Mauya mune nyaya yei pamusoro pemutorwa naye vana Sawira? Tava tine nyaya yekuti uyu uri kuti ndakaurawa ndiRenard Mwase uyu kuMozambique. Renard ndoupi? Ndini. Unobva wataura kuti saka right adaro inini ndakamutora kuti kwete. Mozambique handina kubata handina kuuraya munhu bange pfuti. Right. Chiti taura nhoroondo yako yekumba kwako ngepi? Ndine kabhuku kacho ako ndakanyora maminitsi asabhuku. Wakati taibva kuChimoyo tichikwira makombi tichienda. Kusvika sabhuku azoti horaiti ngepi kwacho kubva muChimoyo zvikanzi kuGondora. Saka inini panapa nekugondora handidini handikuzivi. Ha, horaiti. Mina ndikubatsirisa hwira. Ha, iwawo. Shamwari ngozi kana ichiuya mumusha inotaura zvainoda zvinokushungurudza nekukurwadza zvinoita kuti iwe uite nharo wofamba nayo asi rega ndimbokubatsirei nekuda kwechikoro chengozi idzi izvi zvipoko izvi chinogona kukutora inonzi James Matemai mobva maenda kopumha unhu wekwaMatemai icho chisiri chekwaMatemai chiri kumbokurwadzisai tasangana nazvo sawi handizvoba saka ngozi inoita zvese zvese asi chinzwa nyaya yangu ini tinobatsirana nei kungave kuri kumozambiki kuno muzimbabwe kana kupi une here pawakambopfudzanawo nemunhu angava ane mitoro yake kwete handina inini kubva muchimoyo taienda kuchimoyo training base ndoko ndakaturenwa pachimoyo training base patakawira base two ndipo ndakaturenwa kutanga kubata pfuti gore ragadzwa mugabe kuita president wezanu ndandiripo parari pacho tiri kubva kuti akawira base two tichimhanya kuya paityiwa saka takangoti tapedza kutrainwa takabva tatorwa bva taendeswa kubheri hondo yakaitika pachimoyo comrade mate ndiyo akazotouya kuti akomana pachimoyo paya padini pabhongo takubheri zvino mhm. ndibvunziro vakomana ava vari vairi kuti vanobvuma here kuti musha mavo mune ropa Alright. Ndambonzwa zviri kutaurwa izvi. Munotenda here kuti musha menyu imi mune ngozi kana kuti mune ropa? Ngozi irimo. Eh, munhu atendi. Right. Kuti ati baba zvakakangaidzika. Isusu ngozi yemumusha mwedu. Yakatotambirwa ndiwane baba mm. ikakwerwa mm. tete wedu wainge ari pamanika bridge apa mm. waibudirwa wacho ngengozi iyoyi mm-hmm. wakatofa ke mamanje mm. asi yakatambirwa ngeya fanzisai mm. eh, munyamheta makatolipa eh, wakatolipa zvikapera zvese zvikapera zvese akati ndikaanda inini ndikaanda ndinaye akanga afa uyu ndinozobuda apo ndinoda amundimanikidziba kuti ndipe mukadzi shuwa wakazosvika pakufa bhasikiti rake rikagara riri pamanika bridge apa kusvika vazukuru vazoti a ah, vane sekuru we uyai tione ngenyaya yebhasikiti itoriisepi bhasikiti kabva ratorwa ndikukoma kuenda bocha tiende kuita noise yakadaro pamusoro yechangamire ndambobvunza orit saka warume toti here mutorwa uyu ari kunyepera uyu mwana akubhawo futi saka wese wari kunyepera here uri kwekuti inini wari kuti ndakabata pfuti yekubaya munhu ko kungotinongedzerawo kuti uyo handina handina eh, inini patakauya betsu pacho papo ndingofuka takatorerwa kwe three weeks chete aiwa ngatimire zvekuhondo izvo mape eh, taura ndingambotaura eh, baba yamwana vana vako iwe Wari kuita sei taura nhoroondo yacho. Mwana wangu inini tazi wese e, tazikanwa ndakauza zita rasekuru. Mwana wangu inini wakasiirwa anga ari form four akasiirwa 2 kg yembanje nomwe wacho akari kuenda kuSouth Africa uri pana mwana akabhema aibhema neuyu right titambudzika sei mwana pfungwa dzakutenaso kusvikira mai wacho wakazoona ari kumba kweuyu isiita kuti iwe usatape nemwana ba uri kutambire naye so nyange siyawo ne 2 kg yembanje so yasiyiwa neumwe wacho ari kuenda kusouth africa shuwa mwana wakasvika pakutoita kuti idrug rakurisa mwana iyeyo horaiti zvakadaro. E, wakatanga kuita noise neuyu kuti iwewe uri undishandisa kutema huni, saka zvekundishandisa kutema huni ndipe mari yangu. Baba wacho wakabvisa mari yekuda kupa Tazi. Tazi akati aiwa mudhara, mari yako agara nayo, ndinoda iyeyi uyu kuti andipe mari yekuti atiusenza tese pahuni kusvika noise ikaita shuwa. Takamubata tikamutadza Tazi iyeyo kusvika uyu titoti tiza nyaya iri panapa haichadini ba, haichaiti ba. Tazi akati aiwa ndiye ndiundoda badzi iyeyi uyu, indawa kundishandisa kusvika tazopodzeka hondo iya. Tadaidzwawo wechechi wauyawo, wazopodzeka hondo iya, wazopodzeka hondo iya, zvapera izvo. Akapisa umba. Eh, wakasvika pakutopisa umba yamhai wake iyo. Tiri magrade 3 tikachaya nechekupfeka. Right, mubvunzo wangu uri kuti Anomambonimira changamire. Idzi ari kutaura idzi, alright, wakomana ko wasikana? Musikana, right, mira ndikutaurirei mudhara. Musikana wangu mwinini mwarimu, musikana wangu inini mwarimu sekuru, mwana musikana wangu inini mwarimu sekuru, waka iye ndiri kunerwa. Tikati uri kunerwa nani? Ndikanzi kunzi usadini, usataura. Right, zvadaro uyu mukoma wangu wakaona wamwe wakwasha wedu wakauya wachimwaya mvura, hawana kupinda mumukoaba, wakanga wandodzika nerodhiso vari kumwaya mvura, achibva ati imi uye muonewo zviri kunoku. Nandi inene namukoma Jesu ati neumwe mukoma wedu wekwazitu wekwanyauriri uko, tikati uripi munhu uri umwaya mvura? Kwazi uri parodhi apa. Saka zvakanzi manje nemwana uyu ndiri kunerwa. Ah, kusvika takwira kwasabhuku, uya mutibatsiro kunoku, mwana undoti akada kumira apo kandiri kunerwa. Kwazi right, ukada ukata, akati uruzi ukataura ndobva ndakuuraya. Ari kuda kuurawa ndiyani? Aiwa, mina ndini. Right, zvadaro izvi, takazodaidza wechechi, wakauya, wauya wechechi wakarapa mwana wedu uya, zvikapera, haana kubudirwa, asi waingoti ndiri kunerwa. Pamusoro ibaba, da kumbokubvunza iwe, inga muri kuuya zvakanaka wani? Ndizvozvo. Inga tiri kubvura kuwirirana. Handiko Inini kufunga kwenyu, chinhu handiko chinonera munhu aimimia hinyi? Ndipo tata utaziva kuti vanhu vamwaya mvura awa wambodidini maitiro avo. Saka imimi kufunga kwenyu muri kuti vanhu vakamwaya mvura ndiwo vakatounza chinhu chikunera vanhu? Ndizvo takatofunga kuti tatakandogara. Oi, pfungwa dzefungidziro. Ndiyo takafunga. Chinhu chinogona kunera munhu shamwari achimimira ingozi, wazwa? Kwete kufungidzira ba, wanga wotodzinga, wotodzinga, wokudzotserawo kwazvakabva uye kwazviri kuenda. Wane tete. Alright. Wariwa munukoma nemunun'una, yakazopereripi mhosva yamakamudzivirira? Ina wakaita mhosva wakabva kuHarare. Haana kuita mhosva. Ndakandogara paumba apa, ndinga mundotamba tsoro yacho zviri kuwanyangaira. Dziri namaudhere akaita mhosva iyi, awakanga ushatirwa ngemukadzi wavo wakanga akuenda kuti paripo muri kutaura mukadzi wasai wakanga akuenda uku, ini ndiri kuramba kuti aiwazve mukadzi ungoda kuendepi? Alright sahwira, rega ndikupindure, ndibatsirane neyo zvakanaka. Utsotsi hauwaki mushaba. Ndizvo zvavo. Utsotsi haugadziri mushaba. Ndizvozvo. Asi hona hondo yakuteera nekuwana vadiki. Toti iwe wako wana wanga wari kuteerwawo nenyaya one, waimbonerwawo, handizvoba? Tibva uyo akubudirwawo, handizvoba? Tibva aka kamwana kakubudirwawo, handizvoba? Nekuti kutambudzika kwevana wako ndekwe uyu umwe bva mbanje vaatanga kunera nekupisa umba. Ndiye ega abhema mbanje here mushamini? Nesaizi yacho anga achiri mwana mudoko. Aya, pamusoro chief, uyu ari kutotaura kuti kubhema mbanje wana wamainini waari kutaura wese vari watatu wakaita the same people. Ndomi akanga ari kubhemeneswa mbanje ndiyani? Wese zvawakabva wandoita wandora watatu, zvakaita mukuru number 2 itera. Number 3 itera. Wese anga aribhemiswa mbanje ka. Ndati tazi. Kodomi. Kodomi. Kodomi handiziba kuti anga ari kuita sei. Ko mwari Mwari wedu kuti anga ari kuti ndiri. Makadzingirirwa. Chakatanga uyu wekutanga ndo chakandotera wese wakapumha munhu here? Eh, wane chaimbe handi wakanga wakubata. Wakapumha munhu here? Ne kwachinaka. Imi makapumha munhu. Wakapumha munhu. Hapana azakapumha munhu. All right. Mwari makapumha munhu. Asi angarobudirwa ka? Ayo. Handi kubudirwa ba. Angaroita. Kana kuri kokubudirwa komunotaura munotinyepa. Tazanga sobudirwa. All right mudhara. Wabudirwa iti. Pamusoro iyi hombarume. Haisi nyaya. Ndazvinzwa hangu mudhara. Nepane mwoyo wako ndapaona. Zvino hazvina mhosva ba. Ah, tsuro kungwara kungwara dhodhi harigochwi. Ndizvozvo. Vanhu vakaenda kuhondo mwoyo yavo yakaoma kunge hondo. Ukamubvunza kuti kuhondo kwakaitwei kunonzi kuhondo. Handinozviziva koka. Eh, macomrades. Zvisinei nyaya yangu inoda iso. Chandingakubatsira ngechekuti musha wenyu uri kurwara. Zvino ngozi iri kunongedza iwewe. Iwe utaona chawakadii? Chawakaita. Saka nyaya chainetsi ba. Ini ndiri kufunga kuti tibvise pamutoro. Ngachibve. Tabvisa pamutoro aka. Chakambobviswa kuti ndomu. Chimbomira. Ndomhanyiko. Usati nharo kawamwe wabva panapa waenda uri kunakirwa apa. Ndizvozvo. Eh, handisi wetusenzi pasaro. Chokwadi sekuru ndakuziva. Eh. Ndinochibvondora zvokuti munonakidza musha menyu mungodzingirana mabhanana akaita manyai. Kosangira ndokuziva. Aona napadza mwana. Vanhu vairamba dzimwe n'anga dzida kuzoenda kovhara kumakuva ambai. Wakadhauka. Padi! Handichatauri nemazita. Ndakamuona mai kudzangwa. Ive. Aiwa, ngai sekuru. Sekuru. Siya sekuru ataura. Mirai, isusu tinotaura. Uyu bamunini ari kubvura kubhecha kuti mai nabambo kwangu kumba hachisi chakasvika zvamuchose. Chinyi? Kana kuri ndakaridza pfuti ini nekubaya munhu kugondora kunyepa iwe. Mbotiteererei. Sekuru, izvi zvinhu izvi kuti zvitange kuye zvitange kuuya apa, kuti zvinhu zvitange kuuya apa. Handiti makaenda kwaMutare, mobva masvika bva maenda kotsvaka n'anga yenyu uko, mukauya nayo pamba, hamuna kutitaurira ba kuti muri kuda kugadzirei pamba. Takanga tiripo, mirai nditaure. Mukakoroniza baba. Handiti ka ndakaitirana nharo nababa, baba ibvai uko, siye munhu ari kugadzira zviro zvake, zviperere ikoko. Makakoroniza baba, mukauya mukacherera pamba. Kwenyu hamuna kucherera ba. Ende maamaswera muri kugeza nemuprofita wenyu kwaHondo uko. Uyu akaenda kogeza here uyu wamama kuya koturira uyu? Uyu Steven uyu ndiye akatiza akaenda kwaEvelyn. Mukazouya mukacherera zvinhu pamba, acherera zvinhu pamba ka. Nharo dzenyu ngedzemire nditsanangure. Mirai nditsanangure. Mirai nditsanangure. Ive, ive, iwe nyarara, iwe nyarara. Nguwa Nyararai. Taura here baba? Taura wega. Uyu akakoronaiza baba. Ndotouya baba, siyana ine zviri kuitwa uko. Awo wakaenda kuswera uri kogeza nemuprofita wako Honde. Wouya wachizoti iwewe chiuya tibate. Ndofonerwa kuzi wakabata baba akabatiswa hari. Uri batiswa hari ko kwawanga wari uko anga ariyo here? Anga asiyoba. Right. Ndakabva ndadzoka kumba kwangu. Manheru takazouya uyu akazotuma mwana wake uyu ari apo zvikazi ngavachiuye. Uyo ndakamudarira kuti iwewe ibva panapa enda kumba kwako. Moite zviri kumba kwenyu. Siyanai nababa ari munomu. Baba akabva andiitira nharo akanga akoronizwa ndiye munin'ina wake uyu. Zvadaro wakaenda manheru acho. Inini ndakanga ndandiri hwani ipapo apo. Ndakanga ndati musi wacho iwoyoyo handingogona kumbofa kana neumwe wauya nezvinhu zvinoda kupiwa uyu. Uyu haana kuuya nechiro ba wakabva waona kuti uyu ariyo hakuiti ba kuenda kuti uyaende nezviro. Haana kuuya nechiro ba ndada kumonita baba kuti uri kuuya nei. Makuseni acho handina kufuma kuuya pamba ba. Ndipo wakabva wachiti wari wega nditozoenda foni yawo futi ndiri kumunda zvikazi pamba pakucherwa. Parucherweiko futi? Zvatisingazivi baba baba ari kundocheresa pamukowa zvisingazirikani ba. Zvakamboitwa futi pakutanga pamba pakacherwa. Hapana kutora mazuva ba mwana bva adhirikirwa ari kumugodhi. Tobvunza kuti zvapedza sondo here zvaakudaro izvi. Ndipo pandakachisvika pamba, ndosvika pamba pekuda kupinda padhoo pababa pacherwa. Handisi kutoziva kuti mumba matocherwa matosimwa netsanga yazi ungodiridza uyu kusvika yamera baba uyu. Yakaturikwa mudenga. Apeno zvakanga zvacherehwa pasi zvakazi ungodiridza yena uyu. Right, zvadaro manje ndochiti ndikati ah inini ndakasvika ndobva ndachera zvandakaona. Uyu baba akada kuuya munin'ina wacho akati iwe usaende ba ungotemwa ende dai akauya ka ndingadai ndakamupadzura ngebadza ndandoda kumupadzura ngebadza zvadaro uyu bva ati no usaendeyo ba ungotemwa ndakabva ndadhiga shuwa zvoti dai pane akauya ipo papo ka ah, ndingadai ndakazeya noumwe uyu akabva ati usaendeyo ba ndakabva ndadhiga pekuda kupinda padhoo pababa akabva pacherehwa hoko yanga yakareba kudari izvi yakacherehwa bva yatsikwa nedombo hoko iya bva yafusiwa ini ndakabva ndachera vandabvisa hoko iya nedombo riya ndakabva ndaenda korasa kwahonde kumvura ndikati kana zviri zvinhu zvaiswa apa ndazviende handisi kutoziva kuti mumba madini umo macherehwa kuzoti hapana kupera wiki ba uyu ndo pakabva adonha arotobva kumunda ah, uyu zvaadonha uraiti chinyi ndakasangana nawo varume ivo vari wairi ndakabvunza baba baba ndizvo here zvamakaenda kotora uko zvandandikuti zviya musaende kotora uko ba ndizvo ka ndizvo mamuri tsvaka ka izvi akaramba akanyarara ndobvunza uyu munin'ina wacho uyu bambo ndizvo here zvamamuri kuuya kogadzira musha muri kuti muri kugadzira musha ndizvo here izvi hapana akadaira horaiti chitipai mari yekuti tikwanise kumhanya mhanya nemunhu uyu munhu uyu abatsirike uyu akati handina mari uyu akati handina mari ndikati horait maka mari yekuenda ko yamakaona kuenda kwamutare kotora munhu wenyu kuuya kogadzira makore akore aya aya nhasi maakushaya mari yekuti munhu aende kuchipatara ndakariska inini ndakasvika pakupinda mumari yechimbazwa ndiri kuti munhu amhanye kutenga haya mota yakabva kuhauna kudzika kotora munhu iwo waripo hapana akabudisa kana sendi rake bepo papo right zvadaro takachiti munhu abatsirwa zvikazi ano uyu pane zvaasangana nazvo uyu asi uchataura kana aright takandobva naye pamba ari flat kusvika hauna ari flat kusvika kuchipatara ari flat kusvika takachi akachizoti umwe nesi ndiye akachizodaidza uyu kuti ano uye auzwe zvitaura mukadzi bvachienda akazi ano uyu ane zvaasangana nazvo uyu asi e, unoda kuti adini abatsirwe horaiti takagara wana baba e, chionai dambudziko rapinda iri chiitai kakumhanya mhanya kwamava muri kuita kuya kwamuri kugadzira musha nhasi musha hauna kunyatsa kugadzirisika ba chikugadzirai futi udini uite zvakanaka hapana akatenda ba kuti titougadzira sei iwo wari wairi awo right e, tafamba tafamba wakazotanga kubhecherana zvikazi uyu akati ndine mombe uyu akati ndine mombe tikati right maakutaura manje ngatichipinde pai pagiraundi nemombe dzenyu ndo zvamakaenda kotsvaka zviro zveuko kuya koisa mumusha nanhasi muri kugadzire chii musha isai mombe apo a takaona wakatanga kudududza hapana kana akabvisa kana sendi rake ba kusvika uya abatsirikane e, kubva padambudziko raanga ainaro izvezvi izvi nhasi dambudziko riya raakuuya futi kumwana kuwati right imi mwarume zvamakaenda kotsvara uko zvinyi zvamaa muri kusima mumba uyu mwana wake uyu baba munini uyu e, akanga ari kubudihwa ari kubudihwa unotaura kuti haundiziwe here achitaura kuti haundizivi unodaira uyu kuti ndinozviziwa ndiri kugadzirisa saka zvaanga ari kugadzirisa zviya ndo zvaakanga ari kutsvaka kune uyu kuti ndoita sei kuti e, ndiende kocherera kumba kwani kweuyu zviende kumba kweuyu nhoroondo iyi taifamba tichiibata kuzwa kuti no uyu mukuru uyu uri kuda kukoronaiza baba wenyu e, kuti dambudziko riri kumba kwake riuye kumba kwenyu hino dambudziko riya rakauya asi zvarakauya manje chatinoda kutaurirai wana baba ka hatisati tambosangana babvura umbonyatsa kusangana kuti tasangana takambosangana tichitaura kuti fambisai zvinhu zvizvi zvakanaka izvi izvi zviro zvizvi ende magona makauya kunoku ende chachirikuda kubuda kumba uko masondo rapera iri kairi vana babaka kurai muchikura nemupfungwa mungoenda kotsvaka zviro zvekuya kocherera mumba maumwe kwenyu hamuna kucherera ba nhasi uno mukati handina mari mombe dziri mudanga mukati handina mari uyu ngaatambudzike uyu mwana wemunhu zviri kukunakidzai ngokuti haasiri Pazvazviri pamwana wenyu mamuri kumhanya mhanya. Izvizvi takawati ngatifambe iye mukuru iyeyo akati kwazi baba vangu namai vangu wakanditi usazofambe mumaporofita ba. Asi uri kupedza n'anga, uri kupedza maporofita. Asi mukuruka mukuruka inini ndiri kukutaurirai ndiri panapa. Ngonitaurira kuti Eh, shangu inini saizi haina mukadzi. ndichakupikirai kana kuti ndichagara musango asi mukandiona ndazi ndagara musango eziva kuti pamba pacho hapagariki ba hapagariki ba mukandoziva kuti inini ndakugara musango nekuda kwenyuka hapagariki ba pamba pacho hamungaendi kotsvara zviro zvenyuko matsvara zviro zvenyuko zvakukuswinyai mumba menyu maakuya kocherera mumba medu isusu muri muno muri kugadzirei muri kugadzira musha Eh, ipo yandoda kuti nditaure Regai ndikupindurei varume, nhau iri kutaurika iyi haisi diki ba, asi hona icho hwairi. Vakomana muri two, kurwara kwemuroora uyu kana kweuyu ndekwemutesi, ndizvo tawirirana ndizvo. Alright, imimi kana muda kuramba yenyu kuripa ngozi, handizvo? Chiitai metsi dzekuti uyu arege kubudira wamutoro tikuwirirana tiri kupazwa nekuti kwayatotapukira uku uyo muridzi wemwana atoripoko. Eh, sekuru uyu. Pamusoro sekuru, ndoda kutaura namairi bati murume warume ava wari kuti kamudzimu aka ndekekumusha kwangu ini kauya koparadzanisa vana matsi. Ndo nyaya yaanga auya nayo kuti uyu ndiye adini atiparadzanisa mumusha ngengozi yekumba kwangu iri kubuda iyorwisanisa namwatsi. Saka pane nyaya ipapo nawo ngawajekesera. Regai ndikubatsire varume, uyo munhu mubvisei mudaro mazwa Kana dzekwawo dziriko. Ndiye dredo taura inini. Kana dzekwawo dziriko ndedzekupi? Ndedzekwawo. Panjambu iyi iri apa iyi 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 kouya akudonha ndeyekupi? Muzukuru. Wepi? Wekwamwatsi. Saka yabva uku yakuuya uku. Eh, yabata mwana uyu haasi kutoenda nekuchikoro. Oh, saka ndeyekwatezvara futi? Ah, ah. Mai wacho ndiyo. Alright, wenyu wa mwana wanga utombobudirwa wariko kumba? Waitombobudirwa nanhasi. Kana muri kuti mune nharo imimi, chitume mapurisa amambo wadaidzwa waiswa mwakunda wenyu ndonza chibvondokere cho ndechekwawi futi. Ndizvo taachiri kuda kuti Aiwa, mirai mundidaire. Handiti mata imimi muri kutenda kuti ndezvekwatezvara, handizvo? Kanharo kuno kumukaka futi nharo. Munonditendera here kuti mhuri yenyu ichiungane tonoti wenyu haubudirwi futi here? Ah, kuti mhuri iungane ndo zvatiri kuda izvi. Handinoda toadaire wari tu ndotanga nemukuru. Mukuru ndiyo. Gutu sanotanga nemukuru, ndambotanga nemufana. Munonditendera here kuti wakunda venyu nevana ava vamuti vari kubhema mbanje waungane kumba iyoiyo ndobvondora, kana kuti wauye pano padare panapa? Ine handina mhosva ini. Mirai kani. Ndinomutenderai. Hamusunzwa nyaya. Ndinomutenderai. Mambotadza kufamba nawo sei? Ko wakabudirwa chimbonyararei. Kwambiri. Pamaichera zvinhu zvese. Nyarara. Iwe. Ko mukaona akabudirwa? Akabudirwa ndipambo wedu ndingoziva sorai mboni mupambo timuzi. Nyangwe akabudirwa newamusingazivi ba? Uyo tisikaziva, uyo ndisina kuziva kuti waurawa ndiani. Oh. Ungatotambire nezvusikazivi. Ah, alright, asi munobvuma here kuti mune ngozi mumba kwenyu? Iriyo yamupambo wedu isusu. Good. Baba wakatosiya aigadzira. Alright, ngatimbohwandei neyamukwambo. Inini chikumbiro changu ndechekuti chibvisai tezvara munyaya yenyu. Tsvina ndiye kumba kwenyu muruzwa. Good, saka regai kunyanya kurasa muromo uko nekuti mangwana zvinokunyangarira anomonywa webva anyarara ariko kumba kwenyu, nyaya chamuzoigoni. Changamire, chonyanzodai ndibvunzewo inini. Baba munini uri kuramba kuti zviro izvi handizvizivi. Kumba kune vakomana vake variyo, wasauya hasauya nevaona nemukunda uriyo anomwabvisa pachiende kumba kwakeyo iye tione kuti. Tingosvika zvakadii dini kumba kwacho tiri kuno kwesisu. Ngokuti mwana wake aibudirwa ndiwo akakolonaiza kucherera uyu kuuya kuiso. Naiwe ndaumbobvunzawo. Ko iwe paungorutambira n'anga yatorwa neuyu ivi yakocherera zvinhu mumba mako wonga kuti urutambirei eh, mhanza yako inenge tsoka maiwe uyu wakaremara saka ndipanga yechinditi manje mukoma uyai ndaona iyo chiremba tigadzire mainini wakaremara haani kuti wakauya wakaroorwa akaremara wakaremara ari pomba pedupo neubatwa zve ndiwo wakaremadza mutorwa iyeyo munhu youyu ndiye akaremadza mukadzi wake iyeyo saka manje hazvisiri kuonekaba ndiye iyeyo zvino kuichizouya itigadzire mainini uyu ndipanga indinzvengera ndipo paizouya futi mumwe muprofiti aizobva tagadzira wakaita huku yekukwatura ngemazino aizobva achizi ngatiende kumba kwemukadzi mudoko iyeyu kuhouse hapene zvaakachioromerwa vakaona kuti pane munhu wakafa saka kuchizodaidzana kuti inini waibva wanisiya ndiri mukichini namhaiwe iwe waibva waenda kuhouse anga ari kuorongera wana satime wangoiziva yese nyaya yacho wese wechechi wangoiziva yese nyaya yacho ko mandeya ndiyani wei mandeya mm. tingoyoti nditezvara takaroora wanyashumba ndiyo akatiposera handizvo zviri kubvunzwa apa hamuzivi ndaona mandeya ari kutekaira mukati memusha wenyu asi mandeya nhau unoiziwa dare unoriziwa asi ndaona tsoka dzake dzirimo mandeya muziwe here ungomuziwa baba imbonyarira usadariro umwe kai Daiwe mandeya unoziva ndati ndikurowe nezita Simon Mandeya eh, ndati ndikurowe nezita ndipo takaenda tazifamba ndisabhuku mira ndiri kuona here kana kuti kwete muri kuona chimboniita shekenzi taurira mudhara wako kuti ah, mudhara uyu unonhonga chimuudze handinozviziva kuti sekuru munoona taurirai umwe wenyu kuti anonhonga hapana izvomungoti mumbondiita regai ndikubatanidzei warume mabatanidziro andida kukuitai ndekudai uyu abata tsvina zora uyu uyu abata tsvina zora uyu handizvoba saka varume kana taakutamba mutambo iri toti muri makudo handizvoba uyu ane muswe uyu ane muswe uyu ane ugobe uyu ane ugobe uyu ari kugara mugomo uyu ari kugara mugomo saka tinoti makudo makudo handiwapanzwisa saka ndiri kukumbira kuti mubatsirwe kumba kwenyu muri pamwe mhuri youngana nokuti pasina izvi varume muri kutemwa nematemo nevana bhechu hapana anofa nerufu rwamwari andobheja dare randiri kuona chitsvuku chandiri kuona munyika yamambo mutasa icho mwana achamwa mushonga achazvisungira sari kuta kutema tema kutema mapisi mapisi comrade kutema kuti 1 2 3 4 5 1 2 3 4 zvamugara vayati ngozi yevabereki ngozi idzi zvese zvinozoripwa maenda akapedza kubva mumwe achimishonga zvavharana atosunungura dzinza rese mweya uyu ndiri kuuona musaita kunge zvandakaita apa ndakadzika gomo ndichitaurira vamwe vanhu gadzisai nyaya yemukwasha ipere iyi gadzirisai nyaya yemukwasha ipere vanhu vakaona kunge ndikupenga mukwasha azomwa mushonga ngozi mubaturu asi ndakazvitaura ndinokuonesai kuri kweru moita nharo fanika muswe wembudzi asi painonzi mutsipa gwa unokaona mm. mungaite nharo nemasimba amuri kuita aya masimba ekusango neekuhondo neekupi asi chimiro chiri mumusha menyu muri kuda ropa manzwisisa ndati muri kuda chii ndati muri kuda chii kwete rehwai kana remombe asi remunhu makuwa arimo haa hatisi kuda awa warufa zvamusiri kuona bawa aa kune mapenyu edemo nemunhu asi zvichaita kunge ijesu nekuti mweya wacho uchatambuka wabata pamunhurume demo kuchi bechu bechu demo kuchi kumunhu bechu varume avo Pakati pana vari Nokuti kwangu inini nyaya hasisiba. Mirai, vanozivana aya masoja aya. Ehe, havanozivana. Inyika dzinotestana masimba zve. Ah, shamwari, giti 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 giti. Hapana mushini boy solid two, hapana surasira umwe ba makomunedzi ese. Musazomboti henyu uyu ndiye ane maningi, auyu mutsvene maningi. Aa, ise mufanana gumbo rekuruboshwe nerekurudyi makumbo. Mutori nemhaka yezvinhu zvakabatwa zvikaremadza mutorwa mukati memusha, mutori nemhosva. Mukadzi wake mutori nemhaka. Baba, mwana vevaridzi akauya musha menyu akanaka, nhasi uno apeta namaoko nemhaka iyi. Handizivi kuti mhaka iyi. Saka imimi hamusi kuona, hamuoni nhau dzamakabata mukati memusha dzine miko nemhiko dzamakabata kuti tiite mabhanana, zvinhu zvimire zvakanaka. Achabuda chacho futi hapana, upfumi hwacho hapana, chaswatuka chacho hapana. Mutengo wabhoki yokubhautira motikari yakafa. Kuroba. Zvinonzi kuromba unoita. But sematauriro ari kuitwa. Ndati mune mhosva mudhara. Mukadzi wenyu haana kubva kumba kwake akadaro. Kana nhasi iye anopupura nemuromo wake kuti mudzinza rino makandikwadza. Arisi gumba randiri kutaura iri. Anotaura zvokuseri kwedhoba iri. Right, sekuru. Inini mukadzi wangu achiri kumba kwavo. Asati auya kumba kwedu akambostroka one side, akarapwa zvikapera. Apo ndakazomutorawo inini, sure ndakazotoona akutetemera tetemera maoko, mai achiti muroora zviri kutetemera maoko inda, asi aiwa handisi kuziva kuti inda iyi. Asi wamwe wacho akatotaura kuti wakambostroka, Mavis. Saka kustroka kudai? Ah, wakambostroka. Saka kustroka? Apo kwakuchitorwara. Aiwazve. Kana Saka kuri kustroka here? Taurudza maudaira. Kana kuri kustroka ita kuti e. Wakatostroka futi mai mai. Saka kustroka? Anotodhonza zvegumbo kutaura kuri kuitwa muranda. Babatara chokwadi handitika chiremba ari kutaura zvakanaka handitika kuti nhau yezvirimwa handitika ndiye aita sei iri kukonzera mai nini kuzokwara maoko ake ange zine nhau yefodya ipapa mairima pani amuseesa nhau yeminda inga zviri kungotaurwa wani nhau yezvirimwa nemabhanana madii ngoti nhau yefodya baba. Nhau yemunda pamuseo apa muchirima mufodya paya paya muchinetsa nemai museo nhau yemunda uyu Pamusoro mai akakwara changamire. maoko aya tingotire chiko zvinhu zvipere zvitwasanuke. Changamire, teerera unzwe. Ndida kubvunzana newe zvakanaka. Iwewe dare rangu wanzwisisa sekuti ndiri kuti wakaromba kurombera kurima. Ndizvo? Handina kumboromba. Aiwazve. Nhau yandakutaurira ndati mukadzi vako akakuwara nenhau yekurima. Wazwa? Ndati nhau yekuita sei? Hausi kutora nguva yekuti unzwise kuti nhau yekurima yakamira sei chiremba. Wakutomhanya kutoramba. Hamuna kubhejerana nenyaya yemunda here? Hatina kubhejerana nenyaya yemunda. Usarambe baba. Chimbomira. Hamuna kuita bopoto nenhau yemunda? Ini ndasvika mubhuku raMuseva. Ndati hamuna kuita bopoto nenhau yemunda here? Bopoto rakazondoita akuti ndikuda. Ndati hamuna kuita bopoto nenhau yemunda Handina here? kumboita bopoto nawo bango, ndakandoti ndisiyane nawo. Handina kumboita bopoto nawo. Kuzosiya kwawakaita munda yanga yanhau yemabhechu nemadzudzo anga akuitika. Dai uri munhu kwaye ndatokutaurira nekun'anga yakaendwa yacho. Zvino une nharo dhara wakadaro. N'anga yakaenda kuti irove mukadzi wangu. Handiti une dzungu. Mbuya uyo, mbuya akazouya ipo wakanga uri kurwara achabva nyanga. Ndipakazobva auya kuti ndaakuda munda wangu iwewe wa serious kurwara. Ibva watitora henyu munda. Uyo iye munda wataurwa apa. Yamusewa. Eh. Wakatotora munda. Ah, ah. Nditozvinyanga. Aiwa. Alright, hazvina mhaka. Chinzai macomrades. Comrade. Tinogadzisa musha. Tinogadzisa musha ka comrade. Izvozvo. Saka nyaya iripo ngatidai so. Macomrades ka. Inini hapana wandiri kuti mutsvene ba makasvipa mese. Good. Saka iwe ichitaurira mukoma kuti mukoma tanzi takasvipa. Ita kuti ndakasvipa Nyarara kani. Iwe iwe iwe. Usataura ikoko ba. Iwe taura zvandiri kutaura sawira. Siyana neuyo ari kupengawo futi. Kupenga kwari kuita. Iwe. Mubvunzei kuti wakakwadzwa ndiani. Ah, ah, haisi ukuba. Ngatisiye toda kugadzisa musha. Good. Iwe taurira mukoma kuti takasvipa. Takasvipa. Tetse tiri two, mudzo tiri two takasvipa. Kuti uyo ari kubuda. Ehe. Ndakabaya munhu ngepfuti nini. Ibe. Sawira. Sawira. Taurira uyu kuti tiri two takasvipa. Vai tiri tu takasvipa. Iwe hambai tiopiwe tsamba kusedhi tidzike uku. Naye iye uyu abude tadzati. Nga ndemupi usidhi wacho. Havarambi ba. Havarambi kudini. Kuti uyu unoponderwa utaura nyika yakati. Handiko zine gondora baini baba. Haukuendi ba. Gondora handikuziwi baba. Ina ndiri pachimo training base patakawira base 2. Ndakati uye chikombokombo kutenderera Ndipo ndakatanga kubata pfuti inini kutrainwa. pamusoro Ndwakomezi machona. kwauri kuenda kumuteo handiko kunogadzisa nyaya iyi bai wanzwa here iwe teera tsoro yandiri kukutaurira wanzwa here ndati makasvipa muri two wanzwa here Makasvipa muri two. iwe daire wazvinzwa here teerera tauti saka topinda tauti toita sei Tochiita sei zvatakasvipa tese. Ngatikwere zviri kudikana kukwerwa. Tingokwera titi wakaurawa ndiye. Ah, ah. Ah, ukomira iko sei uri umhanya kumberi Inaye mukwambosi. Inaye mukwambosi siri kukwerwa ba apa. Ndiye tinaye. imimi itaisosa Iye yoyo akanga atungamira kumberi uyu. kwamaku Zvese zvinofamba. imi muda kumhanya koti go bhora musati matamba bhora sei Hamuzvizive kuti tina mukwambofambisa inini usiri waka svikiro racho rakafa apa usisiri kukwerwa ba hamuzvizive. Kuti mukwambofambisa wabuda pamanika bhisa. Saka ndiwe uri kubuda apo here? Aiwa zviri kubuda apo handini. Aiwa mirai ndikazise madhara enyu imimi chimbomirai imi chimbomirai Kunene twakomana tupfupi tiri kufamba kwedu. Twashupa maningi chokwadi tingochida. Kamwe kakatonditenga zvamuri kuona apa so. Muri kuona? Boys. Kaka ine nzwara dzakareba so. Zvekutoti hameno kuti power rakazouyawo pandiri rakabvepiko. Kukengwa here nako tarisa kusaidi toni boys Muri kuona? Ataki boys wonde Moti valley kwaiwa ndiri kuseka. Ini ndichasaina kupinda mujeri varume. Tokutaurira. Hamusati matanga ba. Beach beach. Uruda uraya. Eh beach beach. Uraya. Beach beach. Beach beach. Zviro mumba tiri kubvunza Uraya. makanga muri Beach ucherereiko? beach. Wakomana tudoko. Makanga muri bhora iri pamusoro iyi imi mese chinyararai imimi awa hamuwagoni ba wakomana mirai ini ndifambe nawo ndega imi chidzikisai hasha wakomana onai wana vari kukenga usiku apa. ndewenyu Aikengwa Imhuka yangu. Imhuka yake iyo. aiwe nyarara iwe orit ehoi mirai dautera baba Kurongoza kutsvaka fodya maningi. orit Inini. Saizi yangu inini. Ndikutaura iwewe ba. orit tazvinzwa nyarara e mudhara tomboti ndeyake mhuka saka todini izvo mwana akukengwa e tati ndeyake semataurire maita tikubvuma sedare ngezvake hatichazvidiba mumusha tozvigadzisa tiri kupi Handiti tiri kutotanga kuzvizwawo nhasi kuti ndakakengwa. Musema ndaona mukomana Alright. kawataurira. haisi mhosva Wakakengerwa papi? Kumba Kutorota. Uri kurota. Eh. Ruti Saka ukanga uri kurota iwewe wakurota uiti ngeche Handinoti ngechemunhu, but ndati Hanzi mumusha mune tunhu turi kukenga wanhu. Wonai kukengwa kwandakaita usiku. Wonai kukenga iwewe basi. Alright, ndazvinzwa. Imi mese chinyararai. Haisi mhosva basa wira. Handi mhosva basa. Inini ngatichidairane neni manje. Awa ngatimbosiye vana wenyu awa. Wane mawanga wakazvikenga wakarara. Wane tunhu ndio wakaita kutora kugondora kwamuri kutaura kufoira kwenyu. uku. Tazvinzwa. Inini chiri nyaya yandiri kuda ndeyekudai so. Inini ndoda kumbocheresa imimi pamisha yenyu muri two. Ndizvozvo. Eh, ndimbonyatse kuona kuti chirimbori paumba penyu chaipo chaicho chii pawakomana wairi imimi. Ndosaka ndati makasvipa mese nekuti ndikati hwanika dare rarigadzirwi ba. Ndabatanidza mese. Iwe ukatenga kombi ndeyenyu mese. Handizvoba. Uyu akatenga kombi ndeyako. Handizvoba. Uyu akasiya mukadzi ndewani? Ngewako. Iwe akasiya mukadzi ngewani? Ngewake. Handizvoba. Saka ndada titangire pane madara. Togadzirwe paumba. Ngatichiite kuti Hapana ushata basa ngami. Good. Saka zvenharo zvekumbonongedzana nongedzana chimbomirai. Ngozi ndainzwa ndichaziva madhiraivhiro andinoiita nepandinomboimisa kuti chimbomira uri apa chiita basa comrade. Unoziva kuti comrade angoridzi pfuta zinonzi fire. Iwe unozviziva ke. Ehe. Uyu ndichataura naye ngozi uyu kuti ashamwari izvo masango akachaoma so iwe mira apa. Rowa wakadai so. Sizvo kuti zvinhu zvibude pai pachena. Pandinombokumbira tsika pai pamisha yenyu wakomana muri wangani? Two. Ndimboone kuti masaramusi anenge nyoka anenge zvinyi zviri kumuka kumba kwenyu uku. Ndimboone kuti chii unongoziva kamisha yevanhu vakuruka. Muri vanhu vakuruka wakomana. Daungopumha pumha kuti iite zvakanaka. Makapera waratsirirwa ratsirirwa. Saka dakudzinga zvinhu zvakapera kudini? Kuratsirirwa pamisha yenyu. Asi tati mubatsiro muri wangani? Wairi. Good. Ndopatikuda zvimwe zvese zvisexide zvekutukana newana sexide. Ndizvozvo. Asi mukadzokera endai motaura kuti tabatwa nekuti muri two hapana akachena ba. Nekuti ndiwo mawiri enda kudini? Anda kuita. Asi tamugiraundi handimwe mwega ba. Tichazoona tamubhora. Wazvibata? Ndataura shona yakadini? Nekuti ndikati iwewe wega yashata. Ndikati iwewe wega yadini futi? Saka tinobatanidza mombe ngani? Mbiri kuti geje ridini? Uri kupaona sei munin'ina ipa? Hapana chakashata. Pakanaka. Iwe uri kupaona sei mukoma? Hapana idea. Guduka. Isika gudu shamwari dzangu. Saka tida kupangana kuti chiremba auye. Chiremba kana auya kumusha kwenyu tochibata basa totangira ipapo tichiendepi? Namukabhaiza wakomana munotemwa. Pfungwa akazara kare. Ah, iwe wakunga utonoti kutema uyu kupedza nguva. Pane uyo wautoziva kuti uri kuda kutema. Ah, ah. Musaende ikoko ba. Imimi wa hamuna kunatsawo ba kune wamwe. Wawakanatsa imi makanyangara metse. Musazvigire dheba kuti uyu ndini mutsvene uyu ndini. Ndati metse makasvipa. Nyaya ngaimire yakadini? Chakadaro. Hazviregeri ba kana yaitora n'anga ichiuya kusvika nekwako iwe uchigeza uchizora ichidai uchidai munopinda mudhibhi wani. Wanzwisisa? Eh, mhepo iri kutaura hayo zvairi kutaura hatiirambiri ba. Ichakwana nguva ichanyesa kuibva. Wanzwa here? Padambudziko honai manje 1 2 hapo manje apo. Ndauzama nditsunhure uyu aendepi kuchikoro. Handizvoba tichifamba. Handizvoba. Plus ngozi ikanga ichinetsa so isiri kurwadza imimba isina kubata imba asi kana mutsvenda muchienda ne one side so aiwa inotaurika chop chop. Kwete nekunerwa ba. Muraundo konzwa. Tawirirana. Saka ngatichirongei kuti tiuye kumba isisu. Ndimbosangana nemadhara angu. Hazvinoita zvakanaka wakomana. Ika, vanhu vekuhondo kuhondo kuhondoka. Nekomrade ungangodhererwa pese pese. Haiwa hapana kuti udherera. Hazviiti ba izvo. Chausingaziva chausina kuita udini? Hauna. Hatichamboriba kuti timbopedze mazuva akawanda. Gudu. Chirongai tione. Kana mangwana. Chitaurirana nemunin'ina. Kana mangwana. Eh, chitaurirana nemunin'ina. Vanhu wasati wafambisana masoko awo ba. Chitaurirana nemunin'ina kuti munin'ina ratatsenga pano ndiro iri toita sei? Sekuru auye rino kumba. No, ndimi munhu mukuru, ndimi mungototaura kuti ndinenge ndada kuti munhu auye. Arubvunza. Eh, baba mukuru tina mukoma Josephat uko. Ah, uko tingondomuchaira fani kuti uya kuno uku. Ndizvo tiri kutaura ka izvozvo izvi. Ndizvo tiri kutaura izvozvo. Musha kwaMwatse ndiwo badziro. Tingowakokorodza wese havanetsi ba tinoda kutora nguva ba. Eh, saka taura zuva remungu ndoona ngoti sekuru handifambi nhandobo ungoda mari. Eh, tine ng'ombe dzingobva dziende tipa sekuru. Tingotengesa ng'ombe dzacho tipa sekuru mari. Kutengesa iripo here ingotengwa ndiani indomupa iri. Baba chingotorai date ndimi ndimi Ibai decision. Musati kupa ng'ombe yacho ba kwenyu munga muda kubvise. Kwenyu eh ime muda kubvise. Ane mazimese. Handi muri zimese da. Kupa ng'ombe yacho. Imwe. Kupa ng'ombe yacho. Ng'ombe dzacho. Ng'ombe dzacho. Baba samukudza njira. Ndingobvisa mombe. Baba mna iri kwazi. Ndingobvisa atobva kutotara mimi. Saka chiri unetsa ipapo. Pane chigonetsa. Alright my comrades. Eh, ndazvinzwa. Mukuru mukuru wacho une basa. Alright. Tinowirirana. Imimi chiita iso. Imimi wakomana muri two chimboendai apo kubva mataurira mawirirana. Maya matipa sewana panapa. Hakutoti achitori panapa chachangamire. Eh. Hazvine gumbaba izvi. Ehe. Top top comrade. Eh. Hazvine gumbaba. Ehe. Alright. Ngorega ndimhorosa ndakanyanga dzinyi yako iyi. Iwe unondirega ndimhorosa ndakaunyanga. Ngokuti mangwana ndinoramba wakanyarara. Iwe ndini wokuti mangwana ndinoramba wakanyarara. Mukadzi. Ichi kana chikabuda mumanyunzi pepa chichanakidza ichi. Uriwe nhando. Uriwe nhando. Hausiririswe. Usikasiriswi ndiani? Ita kuti ndosaka tati ngatigadzirise mukoma. Alright, pamusoro wadasawi. Panapa mataya kutogadzirisa. Alright, pamusoro muri mudare ramambo muri kuda kubatsirwa kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Mambo haatodiwo ba munyika yake kudai pawana wewana. Uyo murume uya uri kurwadziwa nemwana wake. Ndizvo ka? Saka ngatiite zvinhu zvedu tichifunga kuti dai ari wangu mwana ari kudai. Tezvara akagara anonzwa sei? Izvo muri kutaura kuti hatishapurani ba dai ari umwe tezvara anotora mushamba anokudzingirirai. Ha munopinda muforo. Kana ikaenda kwairi kuenda notaura kuti ndiri kuti wabvise zvinhu pamwana wangu pandanyarara. Uyu atondinongedzera kuti handina kukama nema ndingokuita zvandingoita uyu murume mukuru ane rasta. Tezvara ngatinyarare. Alright. Zvapera. Saka Changamire. Munhu haatendi ba izvi angonga akaita akati eh, wabatwa nemukadzi wemunhu munhu ungoramba. Uyu wakatenga wamapaipi yake uyu wogadzirawo kutsigawo mumvura murungo tsigawo. Eh, iye uyu aibva aenda kuzino kuti uyai mundibvisire mukororo wangu wandivharira mvura pamusoro pangu. Wezino waibva wauya, wezino wauya waibva wati iwewe mukomana iwe bvisa mapaipi aya paruzi parubuda mvura maningi apa idzike apa pane dhemu iro takavaka isisu apa. Eh, iwewe manje chiborawo apa manje padhemu riri pasi kazi ahoraiti zvakanaka. Iye yuyu wakabva aenda kumba kwakoma madhodhi rake kwakuisa mupepa kwakuya naro kwakuzorera pari kubora mapaipi iye yukomera. Ah, mira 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 mira. Inini ndozosvika manje kuchiuya pane uyu ndiri kubva uku. Ndakati ah, wapakidzwa papi wabvisa mapaipi apa kazinga apa baba asi pari kunhuhwa. Ndakati painhuhwenyi kaidhodhi kaidhodhi ndiyani kai baba mino waya ndichipepa panapa sabhuku aya sabhuku aitobvunza kuti chipepa chinenyi ichi akazi mune zviro zvangu. Ndakati ah, pane dhodhi apa akazi e dhodhi riri kutodzika mumvura wari dzasi vari kuomawo vari mapaipi kumwa mvura yacho. Ndakati ahoraiti ndipewo sando yacho tikusashe dhodhiba ngatibore ipo papa nedhodhi yacho atinendawo mubvunze kuti ungotenda wakatwe wakatodyiwa kwamambo apengoti wakabhadhara here amen. It's obvious inini kuti ndinotora ndoo of course wari kubanda ndedzangu saka ndinotora ndizora. Ngoda mutitaurirewo kuna changamire. Ngoda mutitaurirewo kuna changamire. Kuti ari komamira dhodhi mumvura. Eh, kana kuti wachanye changamira achaya foni kuenda kuna muzvare. Zvine so. Ini ndirambe ndibvisa ndandi. Dai yanga iri nduwe yemombe. Bamnini dai anga asina kubvisiswa mbudzi mbiri nejongwe. Akatenda pamuzvare akabhadhara. Wakamangara ndiani kwamuzvare nyaya? Ndisabhuku. Ah, sabhuku wakati ndiwe. Ngatimboitei way forward vana baba. Nyaya iyi. Alright chimbomira. Saka nyaya yedhodhi uri kunyeperwa here? Comrade. Comrade. Inini eh. ndakawaona ndawaona. Vanotora eh. ndande zangu. Tenga ndande zangu waiputuma. Tenga ndande zangu waiputuma. Saka ndakaenda nendo shuwa. Ibva ndazora. Ndowe yenyu? Yemombe chacha. Yemombe kana kuti yemunhu? Dhodhi chairo. Dhodhi chairo. Kana ndizvikuti hawasaitori banja ndeya. Dhodhi chairo. Kana kana mvura uri kutodzika kutsime hachiri kumwa waba mvura yacho iyoyo mazuva acho. Dhodhi chairo chairo. Uri uramba. Saka mukonotaurira changamiro kuti ndizvo rasta uyo ndizvo ngaachaye foni kuna muzvare abvunze kuti dhodhi uyo makamutora dhodhi here saka anonzi comrade dhodhi tsvimbo yasekuru comrade dhodhi tsvimbo yasekuru chidhodhi anonzi comrade chidhodhi tsvimbo yasekuru ah, mdara Aiwa, comrade Chidhodhi makaoma. Aiwa, yapera mdara. Ah, Chidhodhi. Wakumushandisa kumvura. Chidhodhi wakudzora tambo. Bata dhodhi. Zora so. Chero urambotonda ndizangu. Dzora dhodhi wena. Aiwa, asi hazvinoitwa kekutanga apa. Kana kasikairiba. Eh, kakechipiri. Pane pekutanga 2 kg vazoti zvekechipiri. Tirudai kani. Kugadzisa musha. Musabude mutopic ba, musabude mutopic. Kwete kutaura nyaya dzemadhodhi. Handidi kuti munhu arware bai. Alright, zvakanaka wakomana. Musabude mutopic. Maita basa. Mapurisa amambo Mutasa vari kupi? Handiti muri kusinzwa kuti kuna vanhu vari kumamira mabzi vachizora mapombi uko. Mapombi edu azara. Munyarare. Ndazvinzwa. Ndaimwe mukazonyarara ndikaenda ndega kuna baba anotaura. Mazuva ano naninyarari wari kufukura makuwa anonyira mvura anotaura baba wari kumamira mvura awa. Pangu ndapedza. Wachizora mapombi mabzi. Kukaita rufu muchada kumwa mvura iya iya. Modyawo nemadhodhiyo. Vanhu vakaoma zvakasimba. Eh, vane mapaipi akaridza su havanezwa kwanga varuziva. Mubvunzo wandinawo panhau yekuti baba vangu pawakashaya wakashaya nenhau idzidzi baba namama hapaisina ba baba kushaya kwavakaita eh, ndakaita question mark yekuti ndinofunga ndibaba mudiki wangu nekuti baba wafa kudai sezvo vachindowigwa achidzikiswa mugomba kudai sezvo baba mudiki wangu vachingarangara vari paguva riri panext rakatoiswa simende vachimburumbuka uri panemusoro ipapo asi ndikashaya zvoti ko baba mudiki munin'ina wababa wangu chaiche asi anga achifara kuigwa kwemukoma wake achi ari mugomba tazobvayo vapo taenda kumba ndovati ha zvaita chafa chimunhu chachanditambudza chimunhu pakazo ndakashadzo ndinopindura ndichiti chiko ndikasaka baba mudiki muri kufara nekufa kwamukoma wenyu ndikanzi anga nditambudzawo ndisinotorera mvura yangu mugero saka ndakabva ndatongoziva kuti auraya baba wangu ndiani ndiuyo handitika asi ndobva yapera iyi handitika eh, hapana kupera gore mama bva arwara mama arwara ndobva ashaya mama kushaya kwakaita hapana kumbopera 2 weeks gore rebva randocherwa rekacherwa guwa taisa maruwa pamusoro maruwa anobva toavhata kwakubva kudamburwa damburwa chiiswa mukwiza nerodhi yacho kobata main road zvinhu zvimaruwa zvega zvega pachirwa paguwa ipapa papa dombo rekumbira mvura rafukunwa hameno zvakandoiswa padombo iwo papo after that vabva iwo papo ndobvaenda futi kumba kumba papa nemunhu webasa anga ari pamba pamba pakacherwa cherwa zvimakomba komba mukoma ndobva nehanzvadzi yangu kuti ah, Gura mamhara chirwa kumba muchitende kuti zvakamira sei. Wabva iwapo pandikabva wafambira nyaya yacho wachidzoka wakatambudzika nemakumbo. Kutambudzika kuzvimba makumbo aya wakazotomhanya mhanya kuti wanunura makumbo iwaya. Saka uchizoti pamba pacho inini pandakatosvika pamba ndikangosvika ndingoti pamba pautyisa kusvika. Kana mukoma akatambudzika nemakumbo ko inini ini chibva ndotosvika pamba nanhasi makumbo angu mune zviri kufambawo zviri mumakumbo. Rasta. Saka nhau yekucherwa kucherwa pamukova pandika pandakazonzwa yakutaurikwawo futi kokumba kwakwayani kuti kumba kucherwa chandazoti ah, saka naita sisi nekungochera chera pamwe ndiye baba asi handisiri kuti hangu ba ndiye ah, uri ndiye nekuti akachera chera kumba kwavo makachera chera Alright. Ndosaka ndanga ndati pachikuru wakomana. Regedzai ndisvike kupi? Kumba. Ini ndanga ndichiziva. Bvisa zviri mumba mumwe zvakachena. Iro ibasa ratichaita takupi? Takumba iro. Ndiye ngoda kuti achere. Ah, musatisiye bakani. Chiremba iwe. Handiwe wakaenda kwaizvi. Wakati zoenda kwaizvi. Chiremba. Uya zvoti akazocherera ndiani? Paumba pacha tapari. Kwenyu makacherera. Sekuru. Ndati kwenyu makacherera here? Chiremba. Toda kubvunzawo mapurisa amambo. Kwenyu makacherera. Eh, aiporisha mapombi ndiani apa? Uyu. Upi wacho? Uyu. Rasta here? Eh, Rasta. Inini shefu. Ndini ndinotora ndowe ng'ombe ndichizora mapombi angu kuti wareke kutora ndande dzangu. Ndowe mombe. Ndongoita nharo inini. Chimbomira, mira ndikupe imwe mibvunzo. Izvo makaona kuti guwa reuyu racherwa, imimi ndimi wana baba makaita sei? Isu hatina mboziva noti guwa racherwa bai. Kana Ende umboudziwa. hatinei nekuziva kuti guwa rakacherwa ba. Zvakutaura kuti baba vangu vakazodai vakadai mazuva afa baba vacho ava, inini andaenda kwaLP kokumbira chikafu. Iwe usati uchiti murume anganditambudza aita afa muchimurumbuka muri kumakuva pagore Urati pamusoro iyi. Pakafa baba uyu ndiani anga aripo imi? Mese ndiani anga aripo? Mese mamuripo. Iwe wanga uripo. Uyu anga asipo here pano? Baba anga Pakafa asipo. baba Mira, mira, anga aripo mira. Pakafa baba uyu uyu anga asipo here pano mundaro? Good. Iwe uyu anga asipo here? Inini handakaenda kumasapo ndikabatiri pfuti atiri pfuti. Ndati paakafa anga asipo here? wakashaikira Harare. Mirai, paakauya paumba panhamo pacho wanga usiripo here? Tatiri. Uyu anga asiripo here? Baba anga asiripo here? Baba anga asiripo here? Manheru acho akabvunzwa ngevasikana kuzi baba ashaika asi tambofambirawo baba asi baba tandobata Renard Mwase touyazve kushaika kwamaikuru pakauya mutumbi akandotaurirwa zvozi tandofambirawo mhaiyo tondoti tizwe kuti chinyi akandozi iye nouyu Renard Mwase asi hatina kuzi takati pamwe uchasimudza musoro kuti Alright, mashoko Sawira. aya zvaapinda Ndakukumbira kuti uzorore asi Rekai ndiri tizwe kutekaira kuti kuuya mukati chinyi memusha wako. chiri kuda kuti Ndatekaira kuuya imomo ndinokumbira kuti mumashure usarwadze mangu mutorwa hatina uyu. kuchizwa ba Asi ndinoda kuti uteerane nevedzinza iri rakakutadzira. Ndiwo kwaunenge umbori. Chizorodza mutorwa haana chaanoziva chaakabata kana kupara pamusoro penyaya iyi. Tichafambisa dare rako ndichakubatsira nemasimba ekuti urwe. Nyaya ichibuda pachena chirega kudonhedza mwana pamwe chete neuyu. Chitekaira rako uzorore mune zvakanaka ndiri kuuya kuzokubatsira. Kana watenda kuti ndisvike mumusha imomo aiwa ndichakubatsira. Waramba eh? Ndipo ndigare. Aa, usaende baba nemwana mudoko uyo ari panapa. Apa apa ndiri kumadhara makuru wanoziva nyaya ndokwauchamboenda mbichana. Aa, aa, aa. Sawira. Teerera inini. Teerera mwana ana zvaanoziva. Mwana ana zvaanoziva. Chizorora Tony. Chizorora. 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 Zvakanaka. Tinotoedzerwa tiri kushanda imimi. Chipanganai kuti mofambisa setsvakai kuna sekitari mopsaka kuti sekitari wachiremba ari kupi. Towirirana tonotoita sei. Mazvibvawo bambo? Izvozvo. Kuti zvekutukana tukana siyai pasaidi. Hazvibatsiri. Sevanhu vakuru hamuna kugadzira musha. Hambai kumba togadzire musha. Musha umire zvakadini? Zvakanaka. Kuti masoja. Kuti comrade. Ipapo. Ya. Commandant. Aha. Aluta continua. Ha? Nedhodi pamberi. Saka kubva nhasi kuenda mberi anonzi anonzi comrade doti here kana kuti comrade chidoti? Comrade doti. Sekuru. Ha? Comrade chidoti tsvimbo yasekuru. Tsvimbo yasekuru. Good. Chisimukai pamatara angu.